Let's spin a disc. What's good, family? How you guys doing? How you guys keeping? Welcome back to the Blessed Review, son. Trust you guys are doing okay. Now today, man, we got Prophet Java, son. So we got Prophet Passion Java seemingly attacking Prophet Emmanuel Makandiwa over his remarks concerning the TB Joshua BBC documentary, following his remarks concerning the attendance of African leaders at white garment churches or Masowe in courts. You know what I'm saying? So Passion Java feels certain type of way over Prophet Emmanuel Makandiwa's remarks. Alright, so if you feel some type of way, put it down in the comment section. Let us hear what Prophet Passion Java has to say. Remember to share, like, subscribe. I'll see you guys on the next one. My name is Blessed. Baba Makandiwa itapia kuti inotora chingwa. Yozora majarini. Yobva nyika mti. Yobva. Aumana Makandiwa ndinekanyaka ungadika. Wananena kuifa yanokudai. Munakada sendo torastare ndokudai. Amakandi ndokudai ndatombo uyo kuma service kwenye boss. Na nasi ndinotokudai. But level rekuda kushora mamwe ma church arite. Level rekuda kuzo addressa president ED pa level renyire arite. Level rekuda unoshora babo wa magaya. Prophet TB Joshua. Amana ongaino kunorwisa munhu ari mukofini. Munhu amabonzo. Odobuda nhasi pa live uchiti airowa vanhu pa live, airowa vanhu zvipakera pa camera. What more about behind the scenes? Zvimarepi izvo zvanoona akatoshaka. Amana kana uri muchechi tomboti chokwadi unyeba. Vanhu muchechi vharanai hapwa. Hakuna munhu mutsvene. Mutsvene wacho ndiani? For example, mwana wako anonzi evidence charakabuda paechimetro achiruwana nevanhu zvibhakera mujechi urwira motikari. Ngati takafremwa, ngati bozi munhu ari bo. Ngati takafremwa ndakanyeberwa munhu wakachengetawo, munhu akarowa nenzara kawemurwisa. Aone kuti musha mako mudotogadziriswa, mudangawo mako muruda kugadziriswawo. Wakusiya zvemudanga rako auda unogadzisa nyaya dzeucheche TB yekuNigeria yeko yemunhu akafa. Azvimeke sense. Wapedza wakunoshora machechi. Wakutanga uda unorwisa president ED ari kuendere kumapostori kunetwana tunororwa tune ma 13 years anoendere machechi akadaro and stuff. Usadaro wangu. Ukaona president ED wa church kwako akusikuti wada mavotes. Vanodiwa nevanhu vese, murume anodiwa neZimbabwe, anogona basa. Kutongodo Mwari nekurespecta iwewe. But azoroti vanhu vakauya kuchechi kwako, vanongoya chechi kwako chete. He is a president of a country, meaning vanofanira kuenda kumapostori, kuhisiri, kuJehovah Witness, ku every type of a church. Usashore mamwe machechi. Even akanzi postori vane mushumu musoro. Ovhara mazindebvu usashore church. Hakuna chechi inoshorwa nekuti wo yako ndoyega yakanaka. Usashore mamwe machechi. Number 2, usarwise vatungamiriri venyika. It's a scripture. Never. Ina handidi munhu anondwisira president ED. Handidi. Never. Ndokurasika. Inini ndonakirwa nemaridzo dzaMakandiwa, especially the Shona. Level raMakandiwa rakuya nhasi richijaja Prophet Angel muchiprofita. Toziva kuti vaMakandiwa vainzi reverend, vainzi mvangeri. Uebert Angel akabva UK akavadzidzawo profita. Akavaendesa kuGhana wakakwira gomo akarwa shutu nezitairi rinenge masutu. Hanchada. But generally ninongoti hangu ndichirwa hangu nesino yangu ndichitonhorwa dai. Ndongoti hangu muupenyu nyarawo wamwe vanhu muupenyu. Remekedzawo mamwe machechi. Remekedzawo mamwe maprofita. Even akanzi atadza zvakaita sei. Hakuna mutsvene. Anatazariro wakabuda UEFA. Why? Imbozvibvunza kuti why? Ndibaya hangu ini namotamba hangu nesino yangu ndibaya padeni pangu hangu zvekudaura maingodidi, but handi kunyeberai. Usete chiwingidi cheuda kurwisa mukuru wenyika ichi. Azvishande izvo.